Pamsoro idari, pamsoro mambo mtasa. Ini ndimetwa Peter Masauro. Ndechibheba Marangi Kochi. Ndineona ubva ndinayo nemhuri pamakoni. Ndine mukunda wakarohwa mumushama makoni. Arohwe mumushama makoni. Pakaende koite dambudziko. Ini ndobvebosha kwaMaranga. Vanobve Nyamata. Zvadaro wakagara kwenguva yakareba ari mumusha echigara echingogara mune zvakanaka, asi zvakazoende kuti hezo ngekufamba kwenguva mukunda wakauye kumusha echitaura chiti ana baba we, ndine dambudziko rindiri kusangana naro mukati mwemusha wandakaroorwa. Tobvunza dambudziko riri kusangana naro mukati mwemusha wakaroorwa ngerei? Akati ini ndiri kusangana nedambudziko rekuti nehama dzemurume hatisi kuwadzana ba, dambudziko riripo pari kunzi ndiwo wakauraya baba edu. Pane ere wakunongedza kana kuti angori matukano, akazi kungotukana kutinoti chingodini techingoita. Isu takashingisa wedu mukunda tikati aiwa iwowe, kuti iwo aikuziva kuti iwo ndiwo wakauraya mukunda wedu, achadini? Acha wakauraya baba edu, achauya kumusha kwedu chichitaura kuti ndozvakaita chini mwana wenyu. Iwo gara ndozvinoite mukudini mukuroorwa. Takaramba techishingisana newedu mukunda akagara saizvozvo. Zvadaro ndofunga tine makore anokwana kuite 3 to 4 years ere pakati apo kuti ndisi kuchakanganisa. Mama wangu akafa inini. Mama wangu wafa. Wakagadzira kubve kumusha kwawo uchiuya kunhamo. Wari kuuye kunhamo ndopo wakataurwozi mukoma emukwasha wangu inini washaika Mozambique. Kobva wauye kumusha uchibva wapedze dambudziko raamai. Uchipedze dambudziko raamai wakasumudzana kuende kurufu uko kwa Hondo. Wechisvika ikoko pakaende hanzvadzi yangu nemunin'ina wake waanotedzana naye nevakunda vavo. Wakati wechisvika ikoko senguva yanga yapera, wakati wechipinde mukati mwemusha, pakaende koitike chiitiko chekuti wakati wechisvika hanzvadzi yemurume wangu inini yemukwasha wangu yakaita sekubudirwa. Zvikanzi waiti haudini, hauyi, nhasi tasanganiswa Rusiya, wakauraya babangu ndiwo wakandiuraya, nhasi tasanganiswa pano. Aya kobva atogarisika akutoshaya kuti chini chiri kumbodini chiri kuitika. Vadaro wakatore nguva yakareba wanga akabudirwa uya echingoite zvanga echidini echiita kusvika zvakazoende kuti zvapera. Sevanhu vakanga vasvika kude kuende kuti vaende kobatana nawo maoko, hapana kuzoribatana maoko kwakadini kwakanaka. Hanzvadzi yangu nemunin'ina wavo nemhuri yangu yavo yacho wakandotsvake pekundorara. Kwechiedza kobva adini, kobva abuda, kobva adzokere kumba kwavo kwaMutare. Echidzoke kubve ikoko wakauya echitaura kuna ana baba kuti ana baba we, kwetakaenda kuya ndotsaona itakasangana nayo kwetakaenda. Tikati isu takadaidze wedu mukwasha uye kuno mukwasha haana kuite nharo wakauya, tipe tinzwe chakaitika kunganga mudini muri. Mukwasha wakatsanangudzawo semaonere akadini aakazviita. Ana baba akati aiwa, isusu toda kuti tichiziye kuti chimwakapume mukunda wedu
kuti ndiye wakauraya baba yenyu. Proof yacho mwakaione papi? Mwakafamba here mukadini kuti muzogutsikane kuti shuwa mukunda wedu ndiye wakadini wakauraya baba yenyu. Vana baba takasumuka tikaende mukati mwemusha wokwamakoni tichide kuti tizwisisane nevanhu wokwamakoni, tingoti chinhu chimwecho. Bambo nemubambo hapana kutukanapo. Takatongoti tinoti tigadzise zviro zvidini zvinaka. Vanhu vokwamakoni vakaramba kutaudzana nesusu. Takaita kutange kuende kumba kwavo akaramba. Tikaende kopotere pamba pasabhuku. Taide kuti titaudzanewo nemhuri kwamakoni. Tizwe kuti chiri kuitika chini. Vakauya akadaidzwa nasabhuku. Vadaidzwa tiri mukati mwemusha wasabhuku. Hanzvadzi yemukwasha wangu yakanga yakabudirwa yakauya yakabudirwa. Vanhu tikatovhunduka kuti chini chiri kudini chiri kuitika. Kobva angouya akatara kusvika sabhuku wakati aiwa dzikamai mutaure chini nhauhwa yenyu piri. Kupopota kana kudini handizvozvo zvinoitwa batagaris. Dzikamai mutaure nhauhwa yenyu. Vakataura zvikanzi Rusiya ndiwo akandiuraya, ndode kuripwa. Ini ndakabvunza sabhuku obva anditi Amasvaure, taurai nemunhu uyo. Ndakabvunza ndikati iwo ndiwani? Vakataura kanzi ndini Makoni. Wakauraiwa ndiani? Akati ndakauraiwa naRusiya. Wakauraiwa sei? Akati wakandiisire shuga mumahewere. Ndikati horaiti, chindakukumbira samakoni kukanganisa tisakadini takakanganisa, asi ndakukumbire kuti mubve pamwana wenyu mwakagara. Hamubudiri pamwana wenyu muchishungurudze mwana wenyu. Izvozvi ndiri kumupe go ahead yekuti sumukai mwende morwise kumusha kwaMasvaure pari zvinezvi. Kana mwaona kuti zvinoshupa, tangirai pindidini panapa, pindigere panapa. Kana kuti ndoda kuti ndisumuke kubve panapa mukati mwemusha wasabhuku ndichidzoke kwende kwamutare bocha kwamarangi, ndoda kuti musvike mwakagare pamwana wangu inini, musaende kwagare pana mwana womweniba. Ini ndakabereka, endai mwogare pamwana wangu. Ndichisvika ndoda kusvika ndichitangire ipopo, ndobva ndazive kuti shuwa vanhu vokwamakoni vakutangire kudini kurwisa. Akati zvanaka, ndakanga ndichishanisira yekuti ndidini ndifambe, saka mwandizarurira ndakudini ndakutoenda iyo zvizvi munosvika ndadini ndako. Tikati zvakanaka. Tobva tabvepo sabhuku akati saMasvaure nyaya yenyu ihombe iyi, handikwanisi kuibata ndiri ndega. Chizvakuita ndine mukuru uri pamberi pangu unokwanisa futi kumboti azwewo nyaya iyi. Nyaya yedu yakasumudzwa nasabhuku akaitsveke kuna Ishe Chidowanika ndisanyamanu. Akaitsveka ikoko, tikadaidzwa tikaendepo. Uya wekubudirwa futi uya tasvike ipopo akauya futi akabudirwa saizvozvo. Ndikamubvunza ndikati aiwa, inini handidi kupikisana nemupenyu, ndoda kupikisana newo wakafa. Kubva pitaisirane agreement muso uya ukanditi ndiri kusuka unosvika ndagare pakati pemwana wako. Nanasi ndakamirira, ndoda kuti uende kogare pamwana wangu, ndotangire ipopo, ngekuti chikatangire kugare kuna baba munini kana kunani atizokasi. Inini ndindauye panapa, ende korwa nemwana wangu kana kurwa nenini. Tikasirane ipopo kusvika samya Ishe wangu akazonditi saMasvaure nyaya maiona iyi piri, asi inini handikwanisiba kuiti ndinopfotsora. Adzisi nyaya dzedu, iyi nyaya dzinodini tinodarisa dzende mberi. Ndosaka mwaona ndasvike pano muzuva ranhasi. Chidowanika akangoti nyaya tinodaridza haisi haina saizi nayo. Mwakudiwa zvaita sei? Toipa here. Makadini wakatichitaura nemipesa kubva nyaya yacho yekumbuti chii.
Uzwe kuti wakazviita kuti totaurirana tichizwisana zvinongoende kufubei tizwe nyaya yacho chaichaiyo nyaya yacho inongoti chii wakutouya ngauye Eric, murume. Eric ndiani wacho? Woti baba umtaba ni mwana. Ampun kana mvura kana voice. Ini mudah zani me. Oi Eric. Como Eric? Masika iri mukoma Eric? Nasvika. Masvika ka? Taraitizwe chanetsa chii mukoma Eric? Ndakauraiwa naRusia. Anova muroora wangu. Ndirusiya? Alright. Ndakakumbira shuga kumuroora. Ati muroora ndipewe shuga. Ndise mudoro rangu. Muroora akandipa shuga. Ndikaisa mudoro. Ndikamwa doro. Kubva ipapo ndakatanga kurwara nemudumbu. Handina kurarama kubva ipapo. Ndakabva ndafa. Kuti ndirusiya? 1995. Doro ranga rabvepi? Doro rakatengwa nemukadzi wangu. Akauya naro. Ndikarara manheru acho ndisina kurimwa. Mangwana ndobva ndakakumbira muroora shuga. Muroora ndipo shuga ndise mudoro rangu. Ndiri ndakakuwawa. Muroora akandipa shuga ndikaisa mudoro. Kubva ipapo ndakatanga kurwara. Ndichibva ndafa. Ndoro rakaita sei? 7 days. 7 days here kana kuti suka kana. Kopiana. Chikokera vamaupiwa ndiani? Chakatengwa nemukadzi wangu akauya nacho. Mukadzi wacho uripi? Haapo pano. Uripi? Asara kumba. Asikafaniri kusara zvemukadzi wako ngo ndiruziya kukabva chikokera. Wotoda kuti munhu akaenda chikokera nemunhu akaisa shuga tizoti wakauraya kwakura ndiani? Chaita kuti vasari vane purobhiremu yemakumbo. Chaita kuti vasari vane purobhiremu yemakumbo. Unofamba maningi wakutoda watsvagiwa moto saka pamba sina mari. Because chinoitika chikokera ukachimwisa chinopura here. Because chikokera iethanol. Chikokera iethanol. Saka muethanol imomo wamwe wanoidzira shuga yebrown. Handiti
kuti chinyase kuwira. Wamwonesa heji mikaka heji wamwonesa fertilizer wamwonesa zvakawanda zvakamushokera kuti chinyase kukiya munhu. Asi zvachinoita manje mukaita overdose ye1 zvinhu zvamaita zvingatidza yamuwisa chinokuputisa matumbu ese one time. Because vanomwa doro handisi kune whisky, kune chii, kune brand, kune spirits, right? Saka chikokiyana chiri kulist yemaspirits. Saka maspirits if not controlled kanoproducer hiti yekuti haya meno zvaunoona unoputika matumbu ese. Andizvo. Saka totiwe very careful kuti Eric uri quite sure here kuti mushuga ndiyo yakakuuraya kana chikokera ndo chakakuuraya. Shuga mama kaiswa chini shuga chakakuuraya. Shuga mama kaiswa mushoga. Yakati pandakapiwa shuga. Takataisa mushuga. Mami nezvinhu zveyero zvaibudikiramo nezvimwe zvakaita bureka. Saka iwo zvawakazoona zveyero waizomwirei kuona zviro zveyero. Ndakangomwa, ndakaisa muchimundoro ndichibvatangu. Wobvira kufira Eric naye Eric. Ndanga isingazivi kuti kubvira kufa ngetsitsi dzekuti ndiheshuka yemuroora. Ndandisingazivi kuti nzulumu dzinouraya. But kutoona kana unokwanisa kunditaura Eric kuti wakatoona zviro zveyero. Asi wobva wakondira kuenda kuzvimwa zviro zvose uri kuziva kuti ngezveizvo. Kana unobuda unofanira ukana unofanira ukana iwewe Eric ndekupi ngozi yako kuti uri ngozi kaizvo ngozi yako inofanira kubuda kupi kuti iripwe ngozi uku kunozi kupumana kwaurutaura sisi tikuda kuti ngozi ibude kwainobuda yochibatsirwa because ngozi inobuda kuti inobuda kune munhu akamuraya haibudi kune munhu asina mwoyo. Kuti izozi ngozi inofanira kunge yakutambudza. Kana isati yatambudza haisati yangozi. Muruzwa here zvamunotaura iwewe Eric kwemuroora chii chakamboitawo kushungurudza muroora kuti izvo zvishuva muroora ari chekuita nechi kana kumba kwawo kana wana wake chiita simuka ibva pauri apo enda kune munhu akakuuraya. Because kana ukaramba uri kune wana wako usingaendi kune munhu akakuuraya, munhu akakuuraya unoramba runga kofi yake mazuva nokutonora utonga kofi yake urara iwe uchishupa wana wako. Saka uri kuwashupirei wana wako? Uri kushupirei wana wako? Wana wako kukanganisirei? Chauri kushupira wana wako izvozvi chii? Because mwana wako haana chakakukanganisira. Uda kuti wana wako urwire hondo yako. Chii wakahondo? Kana uda kumonyorera munhu zvichiita mangwana chai daudzwa kuti muroora wako rimwe gumbo rakataisa mberi rimwe rakataisa mumashure tiwataziva kuti wakuti wakunga hondo dzangu then wokugadzirwa. Andizvo kana zvichiita ita kuti mwana wemuroora mangwana apfume ari kurira kunga mombe toratidza kuti Eric wauya. Zvino ukati uri mwana wako woenda kubuda uri kushungurudza kuti mwana wako. Andizvo saka toti uri kuitei manje? Toti uri kuitei manje? Usashungurudze wana wako wozi wana wako hawanei nekufa kwechii nekufa kwako. Andizvo enda kune munhu akakuita sei shungurudza ikoko. Uruti yes pamusoro ini ndinoitwa Edna Mashauri. Ndakamira ndimukunda Mashauri. Ndiri kuda kubatsira toti nditezvara vangu vari kubuda. Tezvara vangu vechitanga kubuda patakaenda kunobata maoko kwashaipiwa. Ndakavaudza vabudirwa. Nhasi havana zvavari kuita. Vaibhiya pasi zvokuti aitinhira wanzi. Ndakatya asi ndakambozviona. Ndakatya takatadza kuvata tisikaona kubata maoko. Ndakamutuma ndiri mwana mudiki
Ndakati baba, sorry, takakuurayai. Ndinokumbira muende kumusha kwaMasvaure bocha marangi. Vari pava kana vari ari Eric wacho. Ndakamuudza inini ndiri mwanasikana. Pandakamuudza ndikati simuka izvezvi uende kumusha kwaMasvaure. Babangu namangu akafa. Asi isusu takasiyiwa tiripo 7. Ndiri kumbira kuti unotirwisa. Tine vana vanakomana ava vane vana vanoti Masvaure. Isusu tiri vakunda. Takatoroorwawo. Asi ndode kuti kuvana vevakuve vahanzvadzi dzangu vanoti Masvaure. Buda ikoko. Ndizwa kuti mwana wadonha kuchikoro. Akati ndinoda kutomona Rusiya wacho. Ndikati mona. Ndimumonya izvezvi ndinyatsa kuona zveshuwa wakaurayiwa. Akade kusimuka akadonhera pamuti. Wanga uri usiku zvoma past 11:12 dzeusiku. Akabatwa nehama dzake Eric. Ine ndikati uraya Rusiya uyu. Akade kumukikiriza. Akati vakutoshaisha kutaura. Ndikati no, kana uyu ari kubudirwa uyu. Ndoda kutaura naye. Ndiwo mwana anotoziva kuti svikiro kana rikasvika munotaurwa sei. Saka hafaniri kukana ba. Kana chinokana ngauye kumusha kwedu. Ndakamupa go ahead Eric. Handichakuremekedzi ngokuti zvauri kuita handisi kunakidza. Ndakamupa go ahead Eric. Simuka uende kumusha kwaMasvaure. Mambo ndofunga munoziva kuti Masvaure yakati kure. Zvamunotoziva. Andina chandakaona 2019 2020 kana ndisimu mistake. Anditauri paakabudirwa. Tane almost 4 or 5 years ari kubudirwa, no action. Uri kutitambudzire. Akati akuda kuripwa. Haisi mhosva kuti tauye mumusha menyu kuti mutiwanike. Zvinhu zvakarongwa naMwari kuti tiwanane. Saka kana akushungurudza Eric, wona waparadzanisa hama dzako. Uyu Eric uri kukonzeresa kuti uyu murume uyu akaroora uyu nehama idzi nevana vauyu azvionani pamusaka paEric mufi. Saka Eric ite zvekuti vana vako vayanani ndokunonzi kuvaka. Ini ndiri muroora wako, ndiri mukunda wekumusha kwevamwe. Saka ite zvekuti vana vako vayanani kwete kuparadzanisa zvauri kuita Eric. Ende buda kwaMasvaure. Kwakaziva kuti akauraya zvere mambo. Ndozvandikutaura. Ngaasatambudza. Ndati hana chaari kuita nhasi mubudirwa. Akagiya. Ruwanze kuti giya. Akagiya kuda isoka. Akati kunge mha. Ari munhu. Uri kuti ngazvimboitike kwaMasvaure. Kwakaziva kuti akauraya. Mazviita mambo. Right, isusu atisazavana. Eric, uri kuera? Eric, uchikuera? Taura neni Eric. Ndiri kuda kuti Eric nyaya iyi nhasi ipere. Handisina zvokuti urambe uchitambudza vana vako ba. Kana uriyo Eric, ndati inini Eric, enda kwaMasvaure nhasi. Ndiri kuda kunzwa kwaMasvaure wakushungurudzika ndiwe. Wakubhadhare wakuripe kana wari wakakuraya. Enda ndizvo ndikuda izvozvo. Enda ikoko. Musapindurane ba. Ndatini ndoti Eric aite sei? Enda kwaMasvaure, ushungurudze kwaMasvaure. Usashungurudze vana vani wako bawakabereka. Usashungurudze vana wako wakadini? Wakabereka. Enda woshungurudze munhu akakudini? Akakuuraya. Alright, ndinomubvunza imi mwana Masvaure. Asori? Mwana Makoni. Nyaya yatanga wana Makoni. Makambofamba here kumwe kwamakambofamba. Baba wenyu afa. Pamusoro ichangamiro. Yes. Inini ndini mukuru wa Makoni. Ndini mukomana mukuru. Baba wedu Joshua wakafa. Ndoitwa Robert Makoni. Baba wedu wakafa. Ndaivapo musi wazvakaitika. Ndanga ndakabva kuHarare yanga iri Friday. Saturday makuseni mai vakatumira munhu nedoro. Vakauya naro riri muchisikati. Ndobva vapa kuna baba. Ini ndaivamba nemudzimai wangu tiine kamwana kedu mukatarira kakura kachiri kadoko doko. So baba vakakumbira shuga zveshuwa ndaivapo. Vakakumbira shuga kumuroora wavo. Ndobva vapiwa. Zvaiva neshuga ini handina kudi yangu. Handina kuzoona. Ndobva vapuwa. Bva vanwa doro that very day. Ndikutoshamisika kuti baba vakutaura kuti ndakarara ndaurino.
wakalimiwa that very day. Ini ndikatowakumbira baba ndikumbira doro vakati handidi nedoro ndikabva ndavasiya ndokumwa doro ravo. Saturday iyoyo baba vakarara zvakanaka kusvika Sunday tikaswera zvakanaka. Sunday manheru ndobva ndakazomuswa namai kuma2 baba ari kurwara. Ndikasanguka ndikaona baba zvisho baba wasirias. Baba chii inini havana kumbonditaurira. Baba chii ndakanetseka nababa wangu ndiri ndega pavana vavo ndindaivapo kusvika ndivavige. Ndikanetseka navo ndikatakura ndikaendesa kuOD Mutare. Baba havana kumbonditaurira kuti chii. Mai vaivapo baba aiti akafenda umuka akafenda manesi achitidzinga tichidzokerapo sevanhu vanga vaine murwere wavo. Ndichienda baba wangu akasvika pakufa kunyarara ndiri pachest pavo ndichitaya kubvunza baba chii havana kunditaurira. Mai vaivapo havana futi kunditaurira. Baba azofa baba arara akutobuda tichichema takuenda. Mai ndoko akatanga kundiudza kuti mwanangu baba wakufa kwaita vakandiudza kuti apuwa shuga ine poison mundiro. Nai mai pese kandaibvunza madii kutaura baba wacho vachiri mbei ndikavabvunza kanzi ndaona kuti mungazotaudzana mashoko asina kunaka. Zvakanaka takagara ndofunga baba wangu ane almost 30 years afa. Takagara nyaya yakaramba ichitika muka ichidonha ikamuka ichidonha. Wakazonyatsa kumutsa nyaya ihanzvadzi yangu ipo panapa ndisikuiona iyo igere pakonapo ndo yakazonyatsa kuchisimudza nyaya. Ndiye akatanga kubudirwa uya ravo ndiye akatanga kubudirwa wabva kwanonzi kwambuya mangwiza kwanigirikinu saka ndabudirwa inini ndini baba tipe tinzo ubva utaura nyaya ndakaisirwa mushonga nemuroora. Zvakanaka saka todii tikanzoendai kuMozambique. Ini ndakatosungwa maoko nemakumbo ndikaenda kuMozambique unonosvika muchigadzirirwa kuti ndiite hai zvakanaka. Zvakanaka unei waning'ina wangu ngatitsvake mari. Waning'ina wakatanga kutsika kusvikira wabva wachinja. Ini ndandiri kusenzera ndanga mutare mazuva acho wakabva wachinja bvatanga kubudirwa uyu vanodaidzwa nemukwasha uyai kuno ndasvika toona kubudirwa ndakopota basa chii pamba pemukwasha munoti nyadzisa ini. Ndobva kuti kakara mangwana acho ndobva ngatidzike kumusha. Ndichinosvika kumusha ndobva wabudirwa futi. Sikanzi ndini baba ndikati baba munonobudirwa kumba kumukwasha sei. Sikanzi aiwa ndine hasha ndakaurava ini. Saka todii. Sikanzi aiwa ndinoda kuti muende kuMozambique. Isusu kuMozambique tikutadza kuwirana newaning'ina kuti tiende kuMozambique. Zvisinei baba saka todii. Tikabika doro takabika doro uyu ndo pakatanga kuita futi zobudirwa iye uyu mukuru katanga kubudirwa achienderera nekicheni yese. Ini nangu mambo ndisingaendesi nyaya imberi. Uyu munhu ari kuti ndiere kuri kutaura chokwadi kubva pana uyu kutendera waning'ina wangu wese uyu asi baba wangu bosi ari kutaura zvezvekunyepa kubva kwekutanga kutaura zvezvekunyepa. Ini ndakagara muchipatara baba for 23 days ndibva ndafunga kuti mukadzi wangu pisi anokunzi muroi wai ndaumbonyepa ini kuti ndaona nyoka yabvawo kuikaita ukasvika kupinda madziva. Munhu wandakanyepera ndeuyu akabva anditi akamukoma musi wacho iwani muchipatara wadhiyo yaita vanhu 23 wakafa vanhu vese ndikasara ndiri 1. Ndikati ndimini handiponi ona vanhu vese wafa. Zvikazi mukoma hamufi vanhu vamubvina wako muchete pa vanobva kwavo. Imi kana muchifira muno kana Mwari ati munofira munofira muno kana muchibuda munobuda. Ende zveshuwa ndakabuda ndabuda kandopa ndakasvika namai bva wabudirwa zvikanzi nyoka yawakaona ndini ndakadii baba wako akaita kuti uone ani muri kuona. Takaenda kwaSabhuku pakanobudirwa kwaSabhuku waakubudirwa uyu takamubvunza kwaSabhuku iwewe kana uchiti uri baba wangu wai uri kunyepa. Akataura kuti mai wako ndiye akatanga nazvo ndokuti chiiko uyu munhu asi baba wangu uri nyepa munhu bosi dai angati baba wangu tasati ane division takadai andichaona ani nehama dzangu idzi nokuda kuti wakarura muroi. Ngatifambe hama dzangu tione kuti kana ari muroi mukadzi uitiziva rurama iyo zvikutaura zvokunzi tezvara akauya tingataurani. Pakaenda nyaya kwaSabhuku Maura. Sabhuku Maura akati handidi kutanga ndakuedza nyaya yemudare timbonogarisana naye mutaudzana muwirirane tikazama kuda kunganidza vaning'ina vachinzi hafu waripo wachiramba kuti titaure nyaya. Ende nanhasi kutaura chokwadi hapana mitombo ndakana kundiona nevana vangu zvese. Uyu takasangana naye takaparadzana 2022 takaparadzana naye sakana naye musi mumwe old west pena ngo ndobva anditiza uyu tiza kupinda musango chii mumwena ndikaonana naye futi ambuya makadii kutaura chokwadi mambo akareba face mwana wamai wangu kutiza nikuri makadini achitiza achienda takachiyakutara kutize kubva musiwe ndakati handichamukwazisi ndakandisiya nhangu naye akandiona anonditiza. For what reason kana baba wedu akaurawa. Ende on top of it ava ndo akauraya. Sei wasiri kupfukirwa. Takupfukirwa isusu tichivengana vana vanyamunhu tega. Mambo ndakandiri kukumbirawo. Dai makwanisa kutisawo pane munhu anoona uyu ndiani. Asi baba wangu pamunhu. Asi mbori baba wangu pamunhu. Ini ndini ndakaiga baba wangu ini. Uyu asi mbori baba wangu pamunhu. Munhu yapesa division akuda kutirwisanisa. Uri kutotiparadzanisa isusu semhuri uyu munhu. Is not our father. Tibatsirei tizive kuti ndiani. Mazvita mama.
ndiri mwana wababa vari kutaurwa nezvaunkunzi vakaurayiwa. Pakasheka baba wangu was 1995 ndasati ndanyatsokura ndachiri mudiki. Mai vangu inge vairapa, saka mama vakanga vabuda vachienda kudoro, pamba pakasara pakasvika vaenzi vaida kubatsira kuna mama. Inini ndini mwana akatumwa nababa nehanzvadzi yangu iri baba indo last born yepamiri. Ndanditeerai mama wenyu vaite sei, vauye kumba kwaita vaenzi. Ndikabva ndabuda inini nehanzvadzi yangu tikaenda, tikasvika tikaudza mama zvakatatumwa natete. Mama wakati oraiti ndiri kuita sei, ndiri kuuya. Wachibva vatenga doro ravo rakachitengesa nowachikoina chataurwa panapa. Wachibva watenga doro ravo rikapimirwa musikati. Zvikatitakura idoro iri munofanira pachi, baba wenyu ndiri kuita sei, ndiri kutevera. Inini nehanzvadzi yangu isi takaenda nedoro kumba. Rakapimwa kadhiramu takatarisa, tikapuhwa doro tikaenda naro kumba. Tikasvika tikaripa tete. Ndindu vakangodzvita doro iroro mbichana wachibva warigadzika. Mama wachizouya wachibatsira vanhu vavo vange vauya ndobva varara. Mangwana acho inini namama takamuka tichienda kwatakaenda kwataitira chikwereti chamama chemunhu akanga asina kubhadhara chikwereti. Zvakasara zvakaitika kumashure nini handizvizivi. Asi ndo pakatanga baba kuita sei kurwara. Ini ndakatozoziva papaya kuti tete vari kuita sei vari kurwara. Vakarara vachirwara musiwo. Nyaya yenyu yakatorasika because iwewe ndiwo wakaenda doro nehanzvadzi yako, mukasvika mukapa baba, baba aibva adzukuru ndovhaisa doro rakara. Hapana shuga yemurora, pane shuga yemurora here. Mangwana mukazobuda futi iwe namai muchitenda chikwereti, baba kuti akasara achimwa sei doro hamuzvizivi. Titesarisi wairi kuedza kudai. Ini ndoda munhu anotaura chokwadi, seni zvauri kuita ndinotaura chokwadi sezvawakaona, because usataure zvausingazivi, usataure zvekunzwa, usataure zvekufungira. Taura zvaunodii, zvaunoziva, like zvamuri kuita, kuti munhu kutaura chii zvamunoziva, kuti inini ndii takabva nedoro, inini ndikasvika tikabva baba. Saka ovuitika kana first sip yakaitwa namababa enyu, doro racho ranga rabva mumaoko enyu. It means ndimi makauraya baba iwe nehanzvadzi yako muri two. Ndozvazvireva because hatichazivi nawo kuti chakauraya baba ifirst sip here, ishuka here yakazoiswa nemuroora, kana kuti chii chakaitika ndo changa chine poison. Hatichazwisisi mukuona zvadao ndikubatsire. Mukazwa patanga kutaura handisi baba vataura kuti doro rakauya nani, baba wati doro rakauya nani, mazwa doro rakauya nani, ndikasvika mukadzi ubva ndipa chii, ndobva ndati nhasi handisi kudini, ndobva ndaridini, ndarichengeta. Azvo zvataura arichengeta, ndobva ndazokumbira chii kune chii, ndobva ndazomwa chii. Azvataura ati musi wacho ndopakamwa doro, achimbopedza kumwa doro iroro vatotanga kuvhara kuvhara. Asi zvataurwa zvakasiyana, because aruzi baba auri kuti chakaine doro rababa, tikamumba baba aibva pasipi, ndobvatimika doro. Mangwana acho makuseni vatakumana mai vatakuda kutenga chikwereti, ndokuti chakasara chiitika, meaning baba haana kufa instantly after amwa chii amadoro. Ndo faith number 1. 2, baba akazopa 3 days ago according kune avo kuti baba wakatomwa doro wakararazve. Day number 3 ndo pakazodaizwawo na 2 AM namai kuti baba wadini ndo zotaura. But iye ere kwacho kuti ima ere guru kuti ndakauya ndakapiwa doro nemukadzi wangu, ndakumbira doro kuchii, ndakumbira shuga muroora, ndaisa shuga muroora vandadini vandama chinoita kumwa doro riri vandadama. Ndikaona zvinhu zveyero, ndikaona zvinhu zveyero neblack muchii, imama ndakotenga doro makaona zvinhu zveyero. Ini handikachakaona madhokta hapana kamboita opportunity
Because post-mortem pakafa baba panonyorwa cause of death. Cause of death certificate apa ripi? izvozvo zvese handisi kufa vakoiwanda kana chimbita asi ini ndafara kuti wataura chii ndiwe munhu wataura chokwadi chezvakaitika mafambiro akaita doro chaiwo because ndosaka ndabvunza dai manzwa ndikubvunza rokutanga doro rikutangira pana mai munonzwa mese muri kutaura sedoro rikutangira panani asi mai vacho hadini because mai aifanira kutitaura kuti mai ndizvo here titaure chaizvo zvakaitika wakaenda nedoro because wanaoti chakaita padhiramu rinoitwa inonzi fractional distillation ndiyo inoitwa kapapa patotozo kuti ichibikwa katika madhiramu anenge ari pamusoro paizoiswa machira achidzipa ichidiri ichidzika ichidodo yozosvika yoita clear white yozosvika is a fractional distillation ndozvawandei so akambura kutoto wana vari kuti tisu takaenda padhiramu racho rikabiwa takadii takatsanisa tikabva tikaenda nayo kuna baba tikasvika tikapa baba wakadini wakati tipi ndobva wavhara ndobva sabasa mangwana awa ndobva fumotera chikweleti namai which means tutaura kuti baba tautaura amazuva manganai za 2 days baba asati adii but baba uri kuti pandakandongwa bva ndatongwa edzisavo isikukamukatatera chikwereti namama ndopakazosara pachinwa doro rakange rasara saka zvakasara zvichiitika inini handizvisese mwana ndiwo musi wakatanga kurwara tete vakarara vachirwara mangwana acho tetochifa wairwara mudumbu here vairwara mudumbu wakabva wamuka wachizofa mangwana acho navakazofa kwakumanei mangwana bati vakange musi watakamuka isiti tinokutera chikwereti ndo musi wakasara tikadoro nomusi wakatanga kurwara vakarara vachirwara vakasika vachirwara vakazofa mangwana acho manei vakazofa musi wacho mangwana acho manei which means kuti doro irike baba wangu wani 3 days havana kuita 3 days is day 1 day 1 pamawaine doro patawaine doro day 2 pamakaenda kuchikwereti vachinwa tatera chikwereti doro vakatanga kurwara asikufa day 3 ndopada kuti ngatibatsirane kuti yanga isi instant chii saka kubva ipapo mambo takararama mashoko andanzwa panapa ekuti takange tichikonana nemurora wangu takanga kumanzira papa takararama kubva ipapo ndofunga kusvika kuma 2017 2018 kana kuti 2019 ndanyatsocherechedza ndo pakazobuda baba vachitaura kuti ndo mafira avakaita sei avakaita vabuda baba vachitaura kuti ndo mafira avakaita inini ndinogara kwarara ndikari kunaka ndakazonzwa kuti kwauya samoni ndikudzi vanhu vari kudiwa kwasabhuku zvakaitika kwasabhuku andigone kuchisanangura nokuti ndakange ndisipo handina kuenda kudange kwasabhuku but manzwiro andakazvita ndekuti kwakanzi sabhuku vakati nyaya ipanapa ini handigone kuipedza ndakukupfudzai kumberi saka zvatakuda ndezvekuti takukupai tsamba yekuti muende kumberi kunova kwaishi vamhan'ari venyaya vakati vachazodzoka vachitora tsamba havana kutora tsamba musi uyu vakaenda nofunga vakatonoita gore kana nezvinoraudzira vasina kutora tsamba kwasabhuku ndobva tasongondwa takuti takudiwa kwasi kwaishi inini ndaivepowo patakadiwa kwaishi ndakaenda kwaishi taenda kwaishe vakasanangura nyaya yavo samasanangurira vasvita panapa mudzimuka budawo ukataurawo sematauriro akusvita iwoyo ishe vakati zvene handigoni kumanikidza munhu kubvuma mhosva kuti bvuma kuti ndindakauraya zvichida usiwe wakaita sei wakauraya zvichida ndiwe wakaita sei wakauraya saka hatigoni kundomanikidza zvatakuita ndezvekuti inini mese chivhaniwo chamari kana matsvaga mari mouya panapa ndokupai tsamba tsamba yachakupai ndoichakuridai kuenda kwamuchaenda munofanira kunosangana neng'anga 3 nemaprofita 2 vanhu ivavo ndo vachatibudisira chokwadi pachena kuti chii chakaitika pakufa kwemunhu tikati zvakanaka tese tikabva tadzokera
mwangari 2021 tese tikabva tadzokera kudzimba. 2022 ndopandakazwa kuti kwauya pamwe ranzi vamwe wenyu vauya vati tagadzirira chiuya chite sei tipapisa kawano uyai musi wa29 mutore tsamba ichakulidai kuenda kwamuchaita sei kwamuchaenda kata zvakanaka. Inini ndakasimuka kwaRarore musi wa28 ndasimuka kwaRarore musi wa28 handina kuzokwanisawo kusvika nekuti ndakabva ndasanganawo netsaona muri kuti ndikapinda muchipatara. But vamwe vangu vaenda vakasvika nenguva yakanga yatarwa naichi kunzi svikai muzotora tsamba. Vanhu vakabva makuseni kusvika manheru varipo vakagarira kuti vamwe vachauya, hakuna vanhu vakauya kusvika hanzvadzi yangu yatengera ishe airtime. Vanzi naishe chitipa airtime yekuti ndizwe kuti ko vamwe venyu vachifambisa sei. Ndokutengerwa kwakaitwa ishe airtime ndokubva vafona vakabva vadaiwa vakanzi izveni isusu takundi kana kuuya nekuda kwebasa. Basa rakaita kuti vakundikane kuuya tumai surprise. Hanzvadzi yangu ndozi vachita zvekutengesa musika, anova ndiye akafonerwa akadai rafa, ndozi vachita zvekutengesa musika. Saka takundikana kuuya nekuda kwekuti tarambiswa kubasa. Kwakwatokuma kumazuva rovira semanzwira andakazviita. Kubva ipapo 2022 hatizivi kuti vanga varipi vachiitei, vakangotiziva. Hapana munhu akataura nemunhu kana kuzombonzi vadzoka kwaishe kuti tazouya kuzotora tsamba yekuti tichienda kwamakati tiende. Hapana munhu akaita seizvozvo. Ndakuzoshandisika ike zvinezvi zvaakugonzi maakudiwa kwamambo. Ndo mazivira andinoita nyaya iyi mama. Alright, so it means nyaya yenyu chaichaiyo makaitanga mumatadza uipedza saido mupedza wozi mukufungira ereki muchikwera alright uripo right charikuda kuti muite toti muzivi kuti sei ereki ari kuchinja kuti nhasi ari kuda pane uyu mangwana kuda pane uyu, nhasi ari kuda pane uyu mangwana kuda pane uyu. Izvo zvinofanira kuzikanwa. 2 ndazwa kutaura nyaya kuti makati kuda kuenda kuMozambique. Handiti sei musina kuenda kuMozambique? hatina kuenda mama. Pane panachida kutanga nyanga dzangu ndinozikanwa munhu wedu muno mudare musati matopinda nemisha mataurwa nyaya yedu musataure nhema. But iye ari kutaura nhema pamberi pedare. Hazvina kunaka izvozvo. Handidi hangu kutaura kuti ari kutaura ndedzivi bva kutaura nhema pamberi pedare. Hazvina kunaka sezvaari kutaura apa zvokuti doro rakauya ndini ndakauya naro pakadaidzwa wenyu ndezvekunyepa mama. Ndaivapo inini avongo vari vana vadipesa. They were young. Munhu ataitotarisa kuti anga akura ndeuyu neuyu. Uyu anga asipanga kumurume wako, uyu anga ari kumurume wako. Uyu neuyu vese vanga vari vana vadika. Hapana kana muine akauyapo. Ndiye ndaivapo inini. Handingadi kufarira kuti uyu auraye baba vangu inini ndofara. Ndinofarirei? Ndaivapo inini hapana muine akauya. Kana zvakutaura kuti ishe vakagarapo mukavabvunza. Takatouya isusu. Tezva rakauya vakati ndakadzirira mari ndanayo. Vakadaidzwa vakasauya. Inini ndikasvika tokuzobvunza mambo imimi ishe sei? Muri kuti vanhu ava hamusi kuvaona ivo vanhu mamuchitaura navo. Ishe vakasvika pakunzi makoni wandituka. Ndopakamisirwa nyaya. Makoni wandituka ndakati takutukai kuti kudii zvikanzi wandituka unofanira kundiripira. Nyaya yakabva yamira ndikati handiripi bhozi handina kutukai. Nyaya yabva yamira kubva ipapo kusvika inini ndazoona ndikati okay. Nyaya yamira nokunzi inini handina kuripa ndika. Chirika ndiende kwashe panoenda kuripa. Muna January this year panoenda kwashe. Ndasvika vaishe ndauya. Nyaya yangu iya. Wadii makoni ndauya makati $30. Ndauya naye $30 vakati aiwa mbudzi dzedare dzako dzichi 50. Handabvisa 50 yangu. Mambo nanga ndiri kukumbira ishe kuti hama dzangu dziuye pano dzigare apa titaurirane tisati tafamba naanatezva. Ishe vakati mira ndinoona wadaidza isa $25 nedare vandaisa $25 vanhu uyai vanhu havasi kuuya. Ishe zviri kudini ishe vanhu vazvikanzi ndiri kuvafonera ndazova ndatumira samoni hanzvadzi yako iya yazodai ikadai. Ndofunga ndakafamba almost 3 times ndichienda kwashe ndida kuti ndiona sangane navanhu bva kuzosvika ava vati aiva mukutambanisa takuendesa nyaya takutonochinja nyaya iende kwamambo. Zviri zvakanaka hapana chandinoramba. Right, I think chamukudai munoda kuti muzive chokwadi because chokwadi chekumesa murumbonozaipaane mavisions akwana 5 umwe naumwe wese uri kuziva kafiri wakaita mara.
izvo zvezvokuti umwe naumwe ane vision yake kufa kukaita baba zvinoratidza kuti pakati penyu pane ari kunyeka, pane ane chinhu chekuika, pane ari kutsvaka kuigiridza something, pane ane kamotive kake kaari kuda kudai kaita seutro. Because you can't be telling me kuti mese kamuri wanai munhu wani mese muri kutaura zvakasiyana kafiro kwakaita uboyi. Mukadzi wacho watikuda wacho wababa wacho unofanira kugara muchitaurira masheka chidhobho kekuti atakurwiri kana ine makumu lazi mukadzi wacho arunzi anorapa haana here kugona kuti abatsire kuti munhu wake ashuga aende korwa usikana achirapa munhu akatofefetedzana murume akatoenda kune munhu wake yafanira kugara anorapa nhova chete. chachara chidedu mambo tatoda kubatsirwa kuti tizive chokwadi chikuita kuti tiinane tese takadai. Mwana wati mai unorapa ishuwa here kuti mai unorapa mai vanorapa ndigodoboni unorapa nemudzimu here kana vanotobudirwa mashaka. Saka sei yarutadza saka agone kuti mwana uyo aende kwamasvaurero murume wako nyoka huru aizvirume aiwa ndinoziva kuti shai rake ndiri kumusha kwake here kana ndiri kumusha kwaikwaino ndiri kwamakoni here kana ndiri kumusha ndiri kumusha kwavo saka hapana saka rinei nezvemakoni iwo wakomana wandiuziva kuti wakomana wasi kuda kubatana namukoma musii wasi kuda kubatana namukoma pamusoro wechangamiri nyaya iri kutaurwa apa iri matauriro ari kuita mukoma matauriro ari kuita mukuru ndiwawo chaivo chaivo, asi iwo manje pamatangire akaita nyaya semataura kutsanangurirwa zvaitwa apa kuti mudzimu wakabuda vanhu vabva kumozambique iwo wakabva wachitsaura wakabva wachipa mugana wekuuya padhuze nesu zvokuti zvataura maininyawa kuti takamuka usiku tichienda vanga vachitopiwa maadvice neawa because tabva kumozambique isusu takanorara memba 133 avo vanga vachitotaura navo pamameseji kuti munoona kurohwa panapa simukaimite sei muende avo vakamuka zveshuwa nafaadiri wakabva waenda. Saka isusu vose vaanaka takambozvipawo mubvunzo kuti isusu baba mameseji amakaona sei tatakarara pamwe chete saka idongorera foni aiwa kwete ndaidongorera waitonyora indiri pasaidi pavo iyo wari pasaidi pangu atatanga unyepa futi akamukona nyaya dzenyu hamuna zvadzinosvika chamuruda vana makoni ana mafaura chamuruda munobatsira chete muda munhu anopai gwara restraight rechokwadi notizemunyaya muzaruka and the reason why mwana mainyasina kuya the reason chaichai kuti mainyasa uya inyaya kuti mainyaizvo aizorira amaisha toitodwasari waitodawo kuya isusu tisita tisina mari saka ndikakupai motika izvo kuti unomutore avamborapa vanotouya vanouya avatomborapa because chatoda doti nyepere kuya vanotouya chatoitodwasari isusu tisita tisina mari svaga chidombo chinosvika panapa vari kuya vanotoda avatomborapa patakapedzisira kuenda kwaishe takatotsvaga mota tikaenda navo. right chanduda kwendeni nyamano apachakonda vakrista Kalau ini baik, cuma main ini panjang. Itu orang pemana itu kumpul, ini panjang, ini panjang, ini panjang. Era que se
Ndamboti mukadzi wa Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojipondora, dojipondora,